Toda kukuchingamidzai sangano dzvene raMwari muzita raJesu. Mukati menguva ino ndinovimba nekutenda kuti tese tagara tamirira kunzwa Mwari vachitaura nesu. Mufaro wangu kukuzivisai zvakare kuti mangwanani ano Mwari vatitumirazve munhu wavo akazodzwa kuti atipe chingwa cheupenyu chinoenderana nenguva ino. Saka mufaro wangu kukuzivisai kuti iko zvino takuwana shoko redu kubva kuna Pastor Peter Mulambo, one of our pastors who is serving in this territory, who is familiar kumaziso akawanda. So dai Mwari vakatropafadza patakugara iko zvino pese patiri timire, pause, take a position and relax and wait to hear God speak to us. Shall we close our eyes as we pray? Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinokutendai nokuti matipa zvemwe mukana wekuti mutaure nesu. Hapana nguva yamakaunganidza vanhu mukashaya shoko navo. Munamato wedu kuti pamunotaura tikunzwei kaviri, torarama sezvamunoda. Musatendera kuti munhu ataure, asi kuti imi mutaure muchishandisa munhu. Muzita raJesu tinonamata, amen. Tinokukwazisai vateereri kwose kwamuri panguva yatiri kuenderera mberi nemusangano wedu weCamp Meeting 2020. Tinofara kwazvo nemukana watatenderwa kuva nawo panguva dzokuverengwa kweshoko raMwari, nguva dzokuteerera nzwiyo dzinosimudzira pakutenda kwedu. Ndisati ndaverenga nyaya yedu, regai tinamate. Baba vedu vari kudenga namuponesi Jesu, tinokutendai nemukana uyu wamatendera pakuverengwa kweshoko. Tinokumbira Mweya Mutsvene atizarurire chakavanzika chokuponeswa kwedu. Mutipe simba rokuteerera patariro isingakundikani. Kuda kwenyu kuitwe muzita raJesu, amen. Tichaverenga nyaya yedu ine musoro wenyaya uri kutiwo vose vakavata. Vose vakavata. Tiri kutora nyaya yedu kubva kubhuku raMateo chapter 25. Mateo chapter 25 verse ya 1. Pakaimbwa nziyo dzakawanda panyaya yaMateo chapter 25 pachitaurwa vasikana vane 10. Vamwe vakaimba nemutovo wose wavanoda nawo, asi panguva ino Mwari atibatsire kuti tiverenge Mateo chapter 25 verse ya 1 techienda paverse 5. Asi musoro wenyaya uri kutiwo vose vakavata. Mwari wokudenga atibatsire apo tichateerera nyaya iyi. Ndichaverenga panapa paverse ya 1 techienda paverse ya 5. Zvino ushe hwokudenga hunofananidzwa navasikana vane 10. Vakatora mwenje yavo vakabuda kunochingamidza chikomba. Vashanu vavo vakanga ari mapenzi, vashanu vakanga vakachenjera. Nokuti mapenzi akatora mwenje yavo akasatora mafuta, asi vakachenjera vakatora mafuta mumidziyo yavo nemwenje yavo. Verse ya 5. Zvino chikomba chakati chichinonoka, vakakotsira vose vakavata. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Saka musoro wenyaya uri paverse ya 5 iri kuti iyo vakavata vose. Nyaya iyi iri kutanga yataurwa kuti mufananidzo. Tiri kutanga tataurirwa kuti chimiro chenyaya iyi mufananidzo. Jesu ari kutora mufananidzo wezvinhu zvinojairika pakurarama kwedu, mumavillage edu, mukati mekukura kwedu. Zvinhu zvakajairika izvi ndo zviri kutorwa naJesu achizvifananidzira nezviri kumusoro kudenga. Saka zvinobatsirei kupiwa mufananidzo? Zvinotibatsira kuti tinyatsonzwisisa nekunyatsokuva nepicture yezviri kuitika kana kuti yezvichaitika pachauya Jesu. Ndaikumbira kuti tinonge zvinhu zviviri kana zvitatu izvi. Vasikana ava i50-50. Vashanu vakapusa, vashanu vakangwara. Hakuna saidi rine namba yakati kurei kudarika kumwe. Number 1. Number 2. Vasikana ava vari panzvimbo 1. Harasi kumirira vamwe vari kokoko, vamwe vari kokoko. Bhaibheri riri kuti inongedzera pfungwa yekuti vari kumirira vari panzvimbo ngani? Vari panzvimbo 1. Ngatiendei pamberi. Chechi 3. Munongedzo watiri kuwana pamufananidzo uyu ndewekuti vasikana ava mafuta aivepo,
mwenje yaivepo. Saka zvaiva kwauri kutora mwenje nemafuta, kana kusiya mwenje wotora mafuta, kana kutora mwenje wosiya mafuta. Saka fines ndo vakaita decision yokuti patiri kutora mwenje toda kutora namafuta acho. Kana kuti waigona kusarudza kusiya mafuta wongotora mwenje, zvaiva kwauri. Asi zvese zvanga zviripo kuvose vari 10. Mwari wokudenga atibatsire patiri kuenda mberi nenyaya. Bhaibheri ndobva rati chikomba chakati chechinonoka kuuya, vose vakakotsira vakavata. Ndaikumbira kuti tibatsirane vana vaMwari. Patiri kuverenga nyaya iyi, Jesu ari kutinongedzera chimiro chechechi, chimiro chevanhu vachararama muchechi hwamanda isati yarira. Saka chimiro chatichava nacho muchechi ndechevanhu vachaverengerwa kuvasikana vakangwara, nevamwe vachaverengerwa kuvasikana vakapusa. Saka chechi iri kufananidzwa nevasikana ava vakamirira chikomba 1, but ivo vakamirira vacho vakawanda. Ndaikumbira kuti tibatsirane kuzwa apa. Vakamirira vacho i10, akamirirwa wacho i1. Saka mufananidzo uyu ndewe kuti chechi iri panguva yokumirira, asi ari kumirirwa kuti auye i1. Muzvo vana vaMwari vese vanotenda kuna Kristu vakamirira kuuya kwaKristu, asi vakamirira vacho vakawanda. Vakamirira vakawanda. Uzoti vakamirira so ukada kutaura nezvavo unozwa uko variko vakamirira, nekoko uko vanotenda vakamirira, nevari kubhabhatidzwa, nevachaita decision nhasi kana mangwani, mukana wokuti tijoine chikwata chavakamirira wakazarurwa. Usazvivaraidze nezvinhu zvinopfuura. Isu tiri kuparidza vhangeri rekuti uya tibatane pachikwata chavakamirira kuuya kwaJesu. Saka Bhaibheri rinoti chikomba chakati chanonoka kuuya, vose vakabatwa nehope vakaita sei? Vakavata. Asi mukana wanga uri 50-50. Chakavaita kuti vavate haisi nyaya yokuti vamwe vakapusa kana kuti vamwe vakangwara. Chakakonzeresa kuvata inyaya yokuti usiku hwakanga hwareba. Tiri pamwe pere vateereri. Chinokonzeresa hope haisi nyaya yokupusa. Munhu anovata nokuti usiku hwareba. Tichiri tesere vana vaMwari. Muziva kuti pane dzimwe nguva dzakabvaruka mwoyo yedu. Tiri munguva yokuchema, mwana mudiki afa, anga asati ambosvika panguva iyoyo, mwana mudiki akadai, zvaita sei? Hama dzangu, the night has been too long. Usiku hwareba takamirira. Saka nguva yokuvata inosvika. Muziva kuti kutaura kwandiri kuita uku, mukateerera statement yaJesu pana John chapter 11 achitaurira vadzidzi vake kuti Lazaro afa, shoko raakashandisa nderekuti iro Lazaro umwe wedu aita seizviya avata. Saka mulanguage yekudenga kuvata kutovata rufu. Saka nhasi unoyu ava vanga vasina kuvata rufu, asi isu sevanhu vakamirirawo kuuya kwaJesu patichamirira kuuya kwaJesu. Kana Jesu akambotora yake nguva asati auya, wedha korona ichiriko haiko, wabatwa nayo, wajambwa nayo, asi vanhu vachavata. Ende pavanovata pfungwa dzinenge dziri dzekumirira. Ndaikumbira kuti ndiverenge vhesi ya6. Vhesi ya6 panapa iri kuti iyo, pakati pausiku vakanzwa mhere chikomba chouya, budai mumuchingamidzei. Zvino vasikana vose vakamuka vakagadzira mwenje yavo. Mapenzi akati kuna vakachenjera, tipeiwo mamwe mafuta enyu nokuti mwenje yedu yodzima. Panapa pane pfungwa yandiri kuda panapa. Hapana kumukwa nevakangwara chete. Chikomba chakati chouya,
nevakanga vasina kungwara, vanga vasina mafuta. Saka kungwara kwevasikana ava nekupusa kwevakapusa vacho hakuzi pafesi. Fesi vanga vari right, dressing vanga vari right, nzvimbo vanga vari right. Chakakonzeresa kuti vamwe vanzi mapusa kushayikwa kwemafuta. Asi pafesi vanga vari right. Uzwa, ichi ndo chimiro chichange chiri muchechi yaMwari takamirira kuuya kwaJesu. Tichange tiine vanhu vachange vari active muchechi yaMwari vachiita zvose. Mapastors achiuya achiti ndine nhengo dzakatendeka pamberi paMwari, vanhu vanoda Mwari ndo vari muchechi yangu. Asi panogona kushayikwa wani mukati mekutendeka ikoku. Izvozvo ndo zvinokontributa kuti uyu akapusa, because mwenje vanayo. Zvese zvaitarisirwa kumukristu, whether pamaimbiro kana kuti pakuverengwa kweshoko kana kuti pachi, zvose vaiva nazvo, but chashayikwa mafuta. Mafuta aimirirei? Mafuta aimirira mweya mutsvene. Mukaverenga Bhaibheri kuna Galatians chapter 5 verse ya 22 kuenda mberi, inotaura kuti zvino zvibereko zvomweya mutsvene ndizvo izvi: rudo, unyoro, kuzvininipisa, kupfawa, kutendeka, kuita sei. Ndo panorondwa mafruits kana kuti zvibereko zvinoberekwa munhu agarwa namweya mutsvene. Saka mafuta anga akamirira mweya mutsvene panyaya iyi. Saka vanhu vakawanda vachararama muchechi yaMwari vakazadzwa nomweya but pasina mweya mutsvene. Tichiri tese here vana vaMwari? Nditenderei kungoita misikanzwa yekuverenga vhesi. Misikanzwa yandoda kumhanya. Ngatimbomhanya imbijana pana Romans chapter 8 verse ndeya 14. VaRoma chapter 8 verse ndeya 14. Regai tisvikepo. Izwa izvoyoita. Nokuti vose vanotungamirirwa nomweya waMwari ndivo vana vaMwari. Tichiri tese here vateereri? Vhesi yati anonzi mwana waMwari haaonekwi nekatambiro kana vasvika pakirau, haaonekwi nechuni yenziyo kana vasvika pachechi, haaonekwi namaimbiro, haaonekwi nezvimwe zvese izvi. Anoonekwa nokuti mweya waMwari ndo uri kuita sezviya, ndo uri kutungamira. Ende musakanganwe. Ndokumbira kuti mundiudzirevo maiguru vari pasaidhi avo havasi kuteerera nyaya iyi. Musakanganwe. Tinongoone mweya miviri. Tine mweya mutsvene nemweya mutsvina. Yese mweya, but kune mutsvene nemutsvina. Saka hakuna munhu anorarama ari paneutral. Paanoti ini ndoda kutenda Mwari, vana vaMwari hana chekutaura mazuva anaya. Unyazonzwa kuti mweya waMwari hawo haupo plus mweya wetsvina haupo. Unyazonzwa kuti shuwa mazuva ano ndiri kungorarama nenyasha chaidzo nyasha. Hakuna chimiro chakadaro. It's either uri kutungamirirwa nomweya mutsvina kana kuti wakagarwa nomweya wemweya mutsvene waMwari. Isu hatitungamiriri mweya waMwari, iwo ndo une basa rokutungamirira vana vaMwari. Saka chakashayikwa kuvasikana vainzi mapenzi vari kumiririra dzimwe nhengo dzechechi nhasi. Chakashayikwa kushayikwa kwamweya mutsvene. Muzwa, kana muchida kuona kuti makamira sei muri kutungamirirwa nani, kuvakomana vedu nevasikana vedu, is very simple. Imbotarira bedzi kuti maitiro ako, marongero ako etunhu twako, maafezi aunoita, maitiro aunoita maafezi ako. Mukomana uyu wadanana naye wasi akubata, mangwani wadanana neuyo wasiyana, asi akubata, mangwani wadanana neuyo wasi. Zvekuti dai kuri kuti vanotora mabirth certificate nezvitupa vaiuya kuda kutora mafingerprints evakomana vakabata mwiri wako ka, vaishaya yavanobuda nayo, because mafingerprints anenge akakanya muviri wese. Saka kweseni ndeyekuti mweya ari kutungamirira type yeyouth iyi ndewani? Mweya ari kutungamirira type yeyouth yakadai ndewani? Musoveiguru, hazvimbonetsi kuda kuona kuti mweya uri kukutungamirira ndeupi. Teererai pamunobvunzwa nababa.
vachikuvhunza kuti mamboona masokisi angu here maikudzi, mamboona here masokisi angu maikudzi. Mapinduriro enyu anotiudza kuti mweya uri kutungamira ndeu. Unozwa mukadzi mukuru, mukadzi wekuchechi mairwadzana, vachitotaura kana mine nyaya neni taurai mushi, ndiri wardrobe here yenyu yakuchengeta masokisi. Kana mutoda kungotaura zvamunoda kutaura mukutanga mugototaura mushi. Statement iyoyi inokuudza kuti mweya uri kutungamirira apa ndewani. Ndavose vanotungamirirwa nomweya waMwari ivavo ndo vanonzi vana vaMwari. Unoita musikana anozikanwa nevakomana vose vepavillage. Uyo akada akasiya wabata akaenda akauya, George akauya. Tisati tatoverenga vana George vanofamba nealphabetical order. Aneso akauya akapfuura nepo akaenda, Blessing akauyavo, Colin akauyavo. Alphabetical order kuronga. Pauli, iwewe busy kumiramira hanzi ndiri wechechi. Uri wechechi, but mafuta hapana. Mwenje wekuti chechi ndo wawinawo, but mafuta hama yangu hapana. Baba asingagoni kutaura, kungovhunzwa nemudzimai kuvhunzwa bedzi kuvhunzwa. Baba akudzi, masvikire enyu vakomana, masvika nguva dzinedzi, maimenge muripi onse? Ndarasika pamba here. Izvozvo bedzi zvakakwana kuudza munhu kuti mweya uri kutungamirira apa ndewani. Hama dzangu, nditenderei kumhanya. Vhesi yedu iyi hanzi nevhesi vose vakavata. Ndoda kuti tibatsirane kunzwa pakuti vose vakavata. Moziva, zvinoshamisa kuti panzvimbo pari kuvigwa vasingatendi ndo pari kuvigwa futi vanotenda. Rumu iri kuvigwa vasingatendi ndo panzvimbo pari kuvigwa futi even vanotenda. Vasikana ava vakapiwa somufananidzo, rumu yavakanova hadzina kupatsanurwa kuti ndo rumu inovata vanotenda, iyi ndo rumu inovata vane mwenje, iyi ndo rumu inovata vasina vane mwenje nemafuta. Rumu i1 and chakavamutsa hakusi kungwara, chakavamutsa izhowe yokuti chikomba chouya. Ndiri kutambura nenguva mani, but paite nyaya apa. Regai ndingoverenga mavhesi maviri aya ndidzoke panyaya yangu tipedzi. Regai timanye pana Zvakazarurwa chapter 14. Zvakazarurwa, tisati taverenga Zvakazarurwa, regai titange na Tito chapter 2 verse 18. Inotiyo takatarira tariro inofadza nokuonekwa kwokubwinya kwaMwari mukuru nomuponesi wedu Jesu Kristu. Kana kuine tariro inofadza paupenyu huno, itariro yokumirira kuonekwa kwaKristu Jesu. Vhesi yekupedzesera, Revelation chapter 14 vhesi ndeya 13. Ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti, nyora uti, vakafa vanofira munaShe vakaropafadzwa kubva zvino, hongu ndo zvinotaura mweya, kuti vazorore pakubata kwavo kukuru, nokuti mabasa avo anovatevera. Zita raMwari ngarikudzwe. Maone here kuti hope hadzigadziriri mafuta kana wakarara asipo? Maone here kuti usiku nehope zvakashaya simba rekutorera vaiva nemafuta, mafuta avakarara vainawo? Saka parufu kunamatirwa namachechi ose hazvina zvazvinoshandura. Chawakavata wakabata ndo chauchamuka wakabata. Vakavata vasina mweya mutsvene vachamuka pasina mweya mutsvene. Vakavata vakabata pamweya mutsvene wechitungamirira, parumuko vachamuka mweya mutsvene aripo. Short one, ini ndiri mundau kubusha kwedu, veko vanga vasingaendi kubasa kuHarare. Hakuna mundau waienda kubasa kuHarare. Mandau vahambi veJoni vaienda Joni, mandau ngeeJoni, mandau haasaitsvaka basa kuHarare, aienda Joni kumushando kotsvaga mushando. Saka jaya kana rauya rikaroora kubvisa mari, roti ndichadzoka ndotora mudzimai wangu, pakunoroora havasaienda musha wose, kwaingoenda vanhu 2 chete. Sekuru Kakuvhana nasekuru Marusana ndo vanoenda koroora vari 2, votukwa voshorwa, mari yamauya nayo ishoma, zvakadai zvotaurwa, vodzoka havo voti tozouya totora mudzimai wedu. Musi wekonotora abvisirwa uyu
Abendi vari tu sokuenda kwavakaita pakutanga. Kuchindau musi wekotora abvisirwa. Pai haiwa rori revana Sidhuna. Rori rekwasidhuna. Usomo dhafa, usukudrive kwaishamisa kamakore acho iwaya. Uchiona dhafu so drive acho. Vanhu vachikwira murori konotora akabvisirwa. But musi wekona kubvisira kwakaenda munhu wani. Saka vaikwira vafana vagokwira. Vazukuru vana 1000 vamanya kudhara vatoo murori nengoma. Chiwerewere naye muvatanga, chiwerewere naye. Vachirova ngoma musi wekonotora. Tete Ngurusheni, Tete Gaiko, vana vekwaSidhuna, vana vekwaMugadhuyi, nevekwaMuhlanga, nevekwaZuwayo, vese vaimanya kuya kuzara murori vekotora makoti. Ukonzwa noizi inobuda ipapo. Nevana Tete Gaiko vanenge vachenetseka namakomba ndebatai vamakomba ndebatai. Musi wekotora kunoitwa noise. Neve muvillage vanomuka vakavata. Ningi auya kutorwa. Hlonipa zuva rake rokuenda rasvika. Tanzwa noise. Hlonipa akuya kutorwa. Saka Jesu pamuchinjikwa akauya ari 1. Akauya kubvisira. Ndobva aenda. Musi wekuuya kutora. Ndakaiverenga kuna zvakazarwa 19 verse 11. Yechiti ndakaona mukomana achinja bhachi. Apfeka bhachi rakanyikwa muropa. Ndobva agara pamusoro pebhiza jena. Agara pamusoro pebhiza jena. Zvikanzi ndakaona hondo dzose dzokudenga. Hondo dzose dzokudenga dzakakomba. Zvikanzi hati asari rwendo runo. Ndobva vaburuka vakuuya kuzotora. Mukomana anouya. Tiri panguva yousiku. Takamirira kuuya kwechikomba. Tanonokerwa hama dzangu. Mukanzwa kuti Pastor Mulambo afa. Don't worry hama dzangu. The night has been too long. Mukanzwa kuti Mulambo arwara. Don't worry hama dzangu. Chiri kurwarisa usiku hwareba. Takamirira chikomba. Ndosaka makarasikirwa nemurume wenyu. Hapana muroyi akabatsira paya. Usiku hwareba. Takamirira kuuya kwechikomba. Nhasi uno hama dzaparara nenyaya yeCoronavirus. Vanhu vari kuchema, vanhu havasi kuziva pekugara. Nzara iri kurova nekusaidi. Hakuna kwauri kuenda konobata. The night has been too long. Takamirira kuuya kwechikomba. But hama ziva chekubata pakumirira. Ende chawabata pakumirira hachibviswi nokuti usiku hwareba. Hachibviswi nokuti warara. Chinomukwa nacho. Chawakabata unomuka nacho. Ndakuda kunamata. Musi wekutaura kwandiri kuita kuno. Vanhu vakarasa tariro pakutenda. Vanhu havachina basa nekunamata. Ndaitaura nedzimwe hama zvechinzi mukaona COVID ikaramba yakadai nelockdown ikaramba yakadai vazhinji vachadzokera mumashure. Aizwa izvo hama dzangu. Kuudzoka kumashure tariro yapera se. Tariro yedu yanga iri pakuungana kuchechi. Tine urombo kana yanga iri pakuungana kuchechi. Kune vana mai vakarohwa navarume akabanhwa bhutsu yezero repamusoro-soro akarohwa akatsemurirwa hembe akamanya muvillage asina kupfeka arohwa nemurume. Amira panga paSafe akadaidzira mai ivavo vakati uchandiurayira pano handibvi pano ivo varohwa. Iwe kwozosiya chechi nelockdown wagara wanga usiwe chechi. Mutu unowira kwawakarerekera. Mai vakarohwa vakapururwa hembe vakamanya vakaenda muvillage vasina nehembe kunyadziswa kwakadaro vakamira vakati uchandiurayira ipapo handibvipo. Utoona shasha ikadzoka ikagadzikana. Nanhasi vachembera varipo. Kungoita 6 months dzelockdown. Shasha zvakutonetesa. Wagara wanga wakatoneka. Mutu unowira kwawakarerekera. Chikomba chiri kuuya. Zita raMwari ngarikudzwe. Mwari atibatsire. Regai ndinamate. Baba vari kudenga namuponesi Jesu. Ndinoshuva Mwari mutibatsire nomweya mutsvene. Musimbise kutenda kwedu
takamirira kuuya kwenyu. Musatendere zvanhasi kutitorera tariro iyi. Tinoshuva kuponeswa musi wamunouya. Tonamata techipota nezita raJesu. Amen.